guys tachifana kunge taenda kwaGutu nhasi but chazoti tasakuinda inhau yekuti tachifana kudhilivhara masemende panapa nematanda anga achidiwana nasekuru bheni mapuranga actually aida kuwedzerwa then nemascaffold ari kumba saka sekuru bheni ati sister ina ndizozvigoni zvokuzotsvaga transport ndozodii ndozvibatanidza zvose pakurongarongeri handi number 1 ndozvibhiga ipapo saka 2 seconds ikati no don't worry sekuru bhenzo saka tabva tazokansela kuenda nhasi kati tozomukira mangwana kuinda kwaGutu mupandawana ambozviona uye tione ufarira igezali mingo papa pangu uye mingo uye uri mingo hamino hauda kuenda mavhu here ndatone mufuruti but uri murodhi ndichaudzura ndonge usina kuekera ndosvika waryiwa watoryiwa nemombe right about so varipo pamusoro aya ndiwo taiti masikafoda zvadaireva kuti zvezviya idzi simbi ndinadzo kumba dzangu kwete dzemwe munhu handina kuti haya idzi ndedzangu idzi I purchased these ones but kamboita imwe project yekususwa yaya yaida kuti vanhu vagadzire vange vachishandisa mascaffold vanhu vakazoguma vashandisa matanda mapuranga so indoona vanikoti matanda saka ini ndobva ndazotenga aya ndakamatenga kumunhu chazokudza story time yacho yakaita kuti nditenge mascaffold iwaya kumunhu iyeye it's a long story zvakaomazvo musoro wangu unombopisa wakadzingwa so apapo mazviona manje kunoko vekunoku vazhinji takatendera tikataura kuti mawoplate avo ari kuita malines mangani hani munozviona ndobva tachiona kuti mawoplate avo kunoku vari kuita mawoplate avo ari kuita chi akuita 7 lines dzimba dzese dzatakatenderera so we just copied we are copying takopa zvinhu zvavari kuita nokuti ndo zvinhu zvavari kuitawo vamwewo so we just felt like aiwa saka my baby ndo marecommendations kubheki ukoko kwakaita 7 kufrandi ukoko ma7 vazhinji vacho vatiri kutarisa vese vakaita ma7 lines saka yedu ndo saka mukuona ine 7 lines because tangoti aiwa munhu wese ndo zvaari kuita kwamwe ndo zvavakanziitai because hatingambozoiti zvodu toga kuita 4 lines as I think nekuti pamwe dzihombe handizozivi logic yacho behind yekuti kaite maline 7 kana kuti maline 3 kana kuti 4 kuti zvodhipenda nekukura kwemba here maybe vanozoziva building yakuti maline anonyatsa kurekomendwa i8 9 10 here ende why kuchinzi maline maybe anofanira kuita 4 depending nesize yeimba kana kuti anofanira kuita 7 depending nesize yeimba inini chirungu icho chandizozvizi kuti zvakamira sei sekuru benzo morosa vanhu musoro kodinzwa ndiripo mashamari ena amane shamari kwese kumatimana nyika ndinoti makadi haiwa zviri kufamba tatangawo basa redu zvotaura zvakutoendeka amoneko kuri kuna here hakuno kwame kuchinaya mvura yange ichitikanganisa basa redu but the list kukaitawo 3 days 4 days ndaona sasa nhasi kwaswera kuri nani kotaura kuti peduwo pabasa izvinofamba saka zviri kutsobira aiwa zviri kufamba tanoka zviri kutanga tati timbooma tichimbofara kumbotesta mascaffold kumbomatesta haasi kuzobva ari pasi pebhimiro haasi kubva seiriri ndo atatichitsvaka zuva resa here ndosaka sekuru bheni vati sekuru sister musaenda musati mandisiyira zvinhu zvangu zvakakwana because handizozivi kuti ndoita sei so aya mapuranga tamashayiwa hamuri kuona akadaiwo tokazoguma tauya tikatenga aya tazonotenga aya ndo anonzi ma152 handiti ma15 right ndo anonzi ma152 wacho saka motoona kuti akatosiyana saizi iri re230 iri neaya ma152 akasiyana saka patombonedza sekuru bheni vanenharoka vakatanga kuti hai ndikati manje toita sei ini ndinoenda kubasa ndinoda kudzokera kuekera kwaGutu because kuno kwakutondibhowa kuramba kungomuka ndakagara here everyday guys ndinofarira zvokutaura nevanhu hambozviona ndoitei kungokutarirai ndakapedza kutarira mazvidhina izvi hazvisi zvinhu zvokuti ndingatarira vanhu vachivaka shongoya kuzogara ndakakutarirai kudai zvinhu zvokuti iwalk over right pane zvimwe zvadaida kutaura zvokuti mabrick force food handizozivi guys like I always put a disclaimer because personally I'm not an engineer handinozviona handizodi kuita sekuti ndiri kuda
kuita sekuti ine uzivi too much hweconstruction. I learned a lot of things through working nana sekuru Ben nani. Hamuona kumusoro kuplans ndo pamunodi pamunosiya mabrick force. Saka munoona imwe brick force ere kunana sekuru Ben imwe iri apa iyi. Inini hangu nekuda kwokutaura zvokuti ndakadzidza zvakawanda especially pandakambonyanya kushanda kwaMutoko kuti mabrick force ava vaidanidzira kuti every after kana 3 lines depending nekuti iwewe brick force dzacho unadzo here but hazvisi compulsory mataurirwo azvinoita handimozviona. Saka ipapa inini hangu ndakabva ndati inini personally mudhuri wangu ndoda kuti unzi every after 3 lines. However hazvisi compulsory kuzviita according to mabhiridha ndakambo communicate nawo vanoitawo zveconstruction divi rana Mutoko irorero. So actually izvi zvihobho zvandiri kuita panapa makopegwa ndakaona kwaMutoko. Saka kuti ndiri kungokopera most of the things zvavo because I think handizoti nyaya yeland yavo here kana kuti nyaya yechii. Saka ni ndo pandakatangawo kuita chi 3 lines zvandakakuradza kuti maring beam ndakaita 2 ndakakopera izvozvo from Mutoko zvekuisa malines after 3 but zvisiri compulsory ndakazvikopera kuti kune kwaMutoko kune imwewo imba hambozviona asi hazvisi kunzi pamutemo zvitozvitotorodza. Saka pamuri kuona apa mumaburi umomo ndo muchaenda maairvens anaitoabhiga sekuru ngati wodhani pamuri kuisa maairvens zvikunyasoonekwa kuti hazvina nga hutsapata ungopushira hambozviona manje. Saka ndo patava apa patingi pamusoro apo pamuri kuona apa ndo pachazogara roofing hambozviona. Ndo pandaiti ndingagarire nhaye zvatopera kaizvi ndikorekodedzeiwo ndinoona auraya meno muzati uchitamba hangu pachinovasinga handingodi patamuri chiexcitement guys pandakatanga ndainzwa kufara excitement yanga yakati kusvutu mudenga iko zvina handichambozivi so paakutoti pachitondibhowa because kwandotoda chaiko kutarisira ndiko finishing kona ndichina basa nazvo ndaivata guys kuvata muvhu ndaichiraekera ndichita kufara kodo handichina basa nazvo excitement yacho yakapera kudhara zvazo hambozviona yachione kuti sekubheri vari kuita sei. Saka pakuda mangwana akatodai hamozviona mai manje vanenge vatopedza. Saka tichiti mai manje vanenge vapedza guys for the people ndatokangawo zvitaura dresi ndoda kuti namwe mushemarieni ndakaritengerwa nemushemarieni 2 years ago I think ndichirogara kuWindsor ndo pandakavirigirwa nguo iyi nemushemarieni iye handisati nambo yazobuda pavhidhiyo ichiritaura chi because I think ndogara ndichiripfeka but musiri muvhidhiyo rarero ne2 years ratohwa nekupfekewa. Saka guys dresi iri akandivigira riri dresi pesi nemaheels nekanga asikafu yatosakara ndakarivigirwa kare dresi rori. Saka ndorifarira zvisingaiti rinondipinza mhepo hamozviona riri easy ngoti pe semunhu wasimba kudaiwo so kuti saka ndozviripo guys for the people. Tiri kuti isusu kana uri kuti ndiri ready zvinhu zvangu zvatopo chichi hauna kuda kuzomirira kutsvaga zvimwe zvinhu we are ready. Mona mana sekuru Ben havatombeti 2 weeks panapa vanenge vatopedza vakutonogara kudzimba. Saka toda kuti vagare vari busy vana baba vana sekuru Ben tiribvise mweya wekuenda kuchikorokosa kungogara kumba kutofunga makomba